kana usipisi tikanzi yafunga kupwanya ngareke kutaimira nguva ireni sisi wozvita sekunge itocharing yarusamwe vanhu kana punishment bozi atikarara munyika medu tichita sekunge tikupanichana zvakataura nomwe tikwanzi shuwa tonzi nyika inovakwa nevene vayo but kata kudai soka we are distracting our own country with our own hands. Nava ndinawo chewa muri kuona vari kumhanya vana 5-6 vesa totofunga kuti nezvatadenga zvimvura yakatanga una itoisa papi. Tiri kusangana zvakare paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Iko zvino mvura yava kuturuka kudai ukaona denga ramisa makore asviba unomhanya kuti rega ndiende kumba uchitiza mvura. Asi kuvagari vekuno kuBelvedere kuma newsstands havachina kwekumhanyira kwekutizira mvura nokuda kwekuti nhasi uno mangwanani vafumoona chigredha chichiuya chichiparadza dzimba dzavakavaka. Vatataura navo vati zvinorwadza uye vataura kuti akazi kekutanga dzimba idzi dzichipaswa dzakambopaswa asi vakaenda kumadzitare edzimhosva vakafambira vakaudzwa kunzi zvava pamutemo kuti chivakai vakavaka asi chiroto chekunge munhu aine imba yake muno muHarare nhasi uno chafuma chaparara. Zvatanga zvekuma 11 tangoya rikanongotanga ngoona mota dzatongosvika hatina kana mboudzwa kunzi ndo zvichaitika tatongoona mota dzatongosvika dzakutongopasa vanhu vanga vasati vapedza kuvaka newakapedza zvese zvakatongopaswa zvichokwada hatiri kurwadziwa nezvaitika because mabuilding apwanywa akawandisa zvisingaiti. Kana muchiti hapana chavakataura mukureva kuti vanhu zvangu here kana zvaitika here uye muchibvunza because ukaona iwewo nemba yako yakupwanywa unobvunza kuti muri kupwanyirei? Isusu havana kana kumbotudza kuti ndozvavacha vachiita ende hatina kutomboziva ndo zvichaitika hatina kunopuhwa warning tazongoona vakupaswa ende maitiro avaitaka zvinhu zvinorwadza zvisingaiti kuti asi toziva totangira papi nekuti vamwewo ndodzimba dzadzimba dzavo chete saka zvinhu zvatoparadzwa zvisingaiti zvinhu zviri kutotirwadza kana nesuwo kana kuti tione kuti tichaita sei pechitupa tichadii hatisi kuziva kuti toita sei saka ipapo ndo patiri tobatsirwa kuti todii. Tiri kuona zvinhu zvakazara panze zviri kureva kuti vamwe pawaona motikari iri kuputsa yauya vanhu ndopawatanga kubudisa zvinhu panze ndo zvatoitika nekuti yatanga kuputsa izvo zvisati zvava nevanhu izvo zvazva nevamwe izvo zvazva mama nevanhu ndopawazotanga kuona kuti ndo zvaakuitika ndopawatanga kupisa zvinhu. Tiri kuona panapa pane dzimwe dzimba dzasara dzakamira vatsanangura here kuti dzapunzwa dzapunzirwei dzakamira sei dzichiri dzakamira? Izvozvo zviri kutotinetso kana nesuwo because zvaifanira kuitwa kuti kana kuri kupasa waifanira kupasa dzese but zviri kutotinetso kuti sei wabva wasiya dzimwe dzakamira dzedu dzibva dzapaswa saka ipapo patinoda kutoziva kuti sei idzo dzasara dzakamira. Mastenzi aya icooperative here akaita kutengwa here nekuti ukazona vachiti vari kupasa vari kuti ivo pamwe hazvizi pamutemo mastenzi aya makaawana sei? Takaita kutenga kuna vanhu vatakatengera wacho vakati zvapasiswa zvakuita kuti vanhu vagare asi zvatochishamisawo nhasi tikuona zvinhu zvakupaswa kudaiwo tapinda losi isingaite. Chii chamuri kuda kutaura imimi either kucity council kuti kune munhu akakutengeserai zviri pamwoyo penyu zvamungade kutaura? Isusu zvatinongoda kungotaura bedzika ndezvekuti toda kuziva kuti toita sei pechitupa pacho nekuti isusu hatisina pekugara ende hatichazivi toita sei nekuti tikatarisa zvinhu zvedu zvese zvizhinjika zvaparadzwa imari dzakawanda dzaparadzwa zvisingaite kune vanhu vaparadzirwa zvinhu zvese kana kunovabvunza kuti vari kufila sei izvozvika zviri kutovarwadza zvisingaite zvokuti kana munhu chaiwo unotongofunga kuti dai wangondipazira hangu ndirimo mukati. Saka apa takuda kungoziva kuti toita sei isu hatisina pekugara todii. Imba iri mumashure mangu yanga imba yanga yakanaka chaizvo yakamira asi iko zvino izvi angova madhina aparadzwa nemapuranga ari kungoonekwa. Vatataura navo
vati zvinorwadza, zvaakuita sekunge kwava kurwadzisana kuti vanongopaza chete nguva yekunaya. Kana sitikanzi yafunga zvekupasira vanhu dzimba, chekutanga ngaipe vanhu notice, vanhu vazive kuti pane zvakati zviri kuitika. Ivo ndona waziva kuti pane zvisiri pamutemo, dzimba idzi dzavakwa zvakanaka, kuti mastenzi anomira zvakanaka. Asi we are human, we are all Zimbabweans. Handiti. Saka ikako kuti tiri maZimbabweans, kana kutaura nehurumende kuti ubuntu ngaurambe huripo kumunhu wese. Vose tarisai muone kuti vanhu imba yamuri kuona mune zvinhu zvitorimo zvapwanyikira imomo zvinotokosha. Kechi2 kana kuti taure zvekuti kana sitikanzi yafunga kupwanya ngarege kutaimira nguva yereni season. Vozvida sekunge itocharing yarusa vanhu kana punishment. Vose atingararami munyika medu tichita sekunge tiri kupanichana. Zvekuti vataimira kana imwe nguvawo yekutiwo vopa notice in time. Time kuti anonguva but zvino tamu rain season kwakutonaya. Right zvekuti vaparadza mabuilding. Chimizi neproperty yese yamurona iri panze apa yatoparara. Saka izvozvo zvinoita kuti tive tinova vanhu vakaita sei musociety. Zvakataura nomwe twanzi shuwa todzi nyika inovakwa nevene vayo. But kata kudai soka we are distracting our own country with our own hands. Because imagine kuti right munhu ana kupa notice property akatenga nemari. Pamwe akatokwereta kuti kuvaka building yese. Asi yangoparadzwa just like that. Yese chikuti pamwe uda hapana pepasi akakwana. Asi kuona munhu akasvika pakadai soka there's something chinge chiripo. Pane kuti vanhu kune vanhu vane maleni boranzi vachiita vanhu vachiita sei vachidi, but izvo I think government ne city council must consider that before vaita any distraction yanenge vachiita mucommunity. At least I think zvinogona kuti buda zvakanaka nani. Kuti tarisai muone vana vari vezvikoro zvachizvi zvaparara. Vamwe ipapa muchanzwa vamwe autorwara nezvirwere zveshuga, vamwe nezvechiimbo yekunaya. Ndidzo kuti saka izvino what's next? Tingade kuziva vanhu ava pane pakambouerwa chizgonzi musavake kuitira kuti vachitotanga kuvaka ungati pamwe vakamboudzwa kunzi musavake vakaita naro. Pane here notice yakambofamba ichitaura kuti mastenzi aya zvichida hazi pamutemo musavake? Zvazvirana zvekuti vanhu panouya vachiudza kuti vanhu musavake havaudzi vanhu vanenge vakatenga mastenzi. Vanoudza kune vaya macooperative vanenge vatengesera vanhu mastenzi. Vanogona kuuya kuti chimbomirai. Vanhu vanombomira zvechokwadi. Vodzoka kuti aiwa carry on with your constructions dzamuri kuita, tabvumirana zvinhu ngazvifambe. Asi kana vakazwa kuti zvinopazodai so manje hauvaoni, vakutodisappear, vakutoenda. Vanodisappear ndevapa? Ngakuti vakuru vemacooperative vanenge vachiona nezvemastenzi aya kuti munhu azonzi munhu apuwa stenzi ivo vachazobatiki. Saka ndonya ichi inenge iripo zvokuti vanhuwo zvavo hapana akaudzwa kunzi usavaka. Kana kuti tiri kuya kuzopwanya hapana akaudzwa. Ndezvongoti zvino city council yangouya itongopaka motikari dzayo vakutopidza vakutopwanya. Vanhu vatachakatoziva vana zvinhu zvapwanyikira mukati zvakatowanda. Saka vanhu vari kuitwa zvinhu pane pasina information nechimboripo inobatika kuti vanhu vazive. Nokuti kana munhu achinge audzwa hakuna munhu anokondinya kuvaka zvakadai achinge audzwa. Hapana. Vanhu vari kungotaura vari kuti ndekechipiri pano pachipwanywa. Pavakambopwanya pekutanga vanhu vamwe chete vavo here vakabva vavaka futi kechi2? Right. Ndo vanhu vamwe chete vavo. Zvinotaura pekutanga kuti munozoudzwa kunzi aiwa zvinhu zvava right. Kuti hakuna munhu asingadi kuvaka, hakuna munhu asingadi stendi muHarare, hakuna munhu asingadi kuvaka imba muHarare. Saka kana udzwa kuti zvino zvava right chivaka. Munhu angamiri zvino kuti ndikumbira 10 nezingwa ichokwadi here. Munhu anokundia nekuti asi nekuvaka. Saka ichokwadi kuti ndekechi2 zvakamboitika pekutanga. Vanhu vakambomira vakazochikironi chaiwa achiita zvinhu zvava right. Takaiza mapepa ese zvose zvava pipeline. But to my surprise vanhu vapwanyirwa. Saka singazivi kuti ivo muchaona kuti zvino vanhu zvino papwanyirwa. Muchaona kuti dzingwa kuti next year pachavakwa futi. Vanhu bose vanoudza the same information apa varight vayapwanyirwa futi. Kuti unge it's a business. Rikeitoita kuti vanhu ngavake vachipwanya vachipwanya. But at the end of the day isima Zimbabweans hapana zvatinge chibatsirana tinge chiparadzana. Tataura nababa vati havana kana nezano kuti vachaendepi nevana. Twashamisika gore rapera vakauya vakapwanya mastenzi aya. Vapwanya mastenzi aya
vakuru vacho vakatitengesera so vanoti vakazofambira nyaya dzacho vafambira nyaya dzacho asi zvinhu zvisina kana purufuka tune zvimarisidzo taitobhadhirwa kana zvekansel mukatozviona seizvi ndinazvo ndikurakidzei mutase muone zviri patune risiti nemapepa amwe anga achitobva kana kumakoti handikuona kuti risiti rokansel here rapa but nhasi kansel iyoyo ndo yauya yakaita se yauya ikapwanya zvisina kana notice nditosvikaona ndisipo ndoshanda sango kwandoshandao ndotobudikira parodha apa nditoona gridha rotofamba riita se richitopwanya. Munemba here yanga iri panapa mune chamama vakawere chekuti munge muchigara nemhuri chapwanywa nasi? Isusu hongu ndinemba ndandavaka irapo iyo yapwanywa irapo ituru muziyo nefenzi yese yatsikwa negredha richienda iro zvapwanywa zvese. Zvakusiyai papi kunge iko zvino izvi mvura inokwanisa kungoturuka chero nguva nekuti taamunguva yekunaya? Ipapa handina kana zano manje ndinomatasakana vana vandinawo chaiva muri kuona vari kumhanya vana 5-6 vesa nditofunga kuti nezvatadenga izvi mvura yakatanga ona itoisa papi nemhepo yakaitika nezuro manheru zvairatidza kuti mvura ida kuuya zvine pawa. Ipapa handangomira handisi tozoendoita sei chekuita handisi kuziva kuti tita ndoenda kumusha musha ndowatisina vana sekuru vamwe vakafa sinotakidza misha tori panguva yakaoma. Mati mimi mangobva mukasvikoona vatotanga kutopwanya pano zvichireva kuti amuna kana runyero kupe kana kungonzwawo zvenyu kuti vachauya vachipwanya? Hakuna chatakanzwa. Chii chamuda kutaura kune vanoita zvemitemo kuti vekusiti council vacho kuri kuti zvazoonekwa kuti mimi muri kufanira kunge muripo vanozodzorera here zvinhu zvavaparadza? Ipapo ndopata kuti tasechikumbiro manje kuhurumende yedu kuti dai vaigonaka vangotibatsirawo nokuti samwe tinenge tisina masimba tinawo chatechingoziva tichoite tiri munyika yedu. Ndakatombinda kusati tonotsvaga basa taiona magariro ataita anga akaoma ndati nyika yavatorwa inonetsa pita ndidzokere kuchi kunyika yedu iyi kunzi inovakwa nevene vayo zvinotauya patasemoni zvatakuitwa zvakadengwa vakaudzwa kunzi vakomana ibva ipapo next week tiri kuuya tichiita se tichipwanya. Handifunga kuti pane munhu angamirire kupwanyirwa zvinhu aripo. Takadai takaita plan dzedu takaenda kunotsvaga dzimba dzekuroja unonambari zvinanji pedu pese tanga takaisa padzimba idzodzi hapana chimwe chandiinacho kushanda kwacho ndikwemakiyakiya kubasa handiendi handimaona. Patakamira panapa tiri kuona pane dzimwe dzimba dzasiwa dzakamira iri padivi yatopwanywa zvichireva here kuti pane vamwe vane mapepa asina vamwe ari kuita kuti dzimba dzisare dzakamira dzevamwe dzichipwanywa uye munombotaura navo here kuvabvunza kuti ivo vakazvifambisa sei kuti dzimba dzavo dzisare dzakamira? Ipapo hasati ane chokwadi napo nokuti chitiko changoitika takaita sei tese takavarairwa hataiziva kuti nhinga nemapepa akaita semba make nhinga neakaita sei taingofunga kuti tese sezvo tanga tingori panzvimbo imwe chete inofanira kunge ichingotongwa neauthority imwe chete kana kuri kupwanywa topwanyirwa tese kana kuri kusara tosara tese saka hatisi kuziva kuti vamwe vakazoitawo fedha nemamwe mapepa here kana zvakazofamba sei nokuti ndinonerangura ndingokurakidziwo but yapwanywa saka hatisi kuziva kuti zvikufamba sei. Nguva yatasvika chigredha chichitoparadza dzimwe dzedzimba uye panga paine vanhu vekucity council vanga varipo nemapurisa ecity council anga aripo. Taedza kutaura navo kuti tinzwisise uye kuti tibvunze kuti zviri kufamba sei. Ivo vati havakwanise kutaura nesu vakatiti tinofanira kuenda kumaoffices ekutown house.